So here I am back again to talk. These days I love talking so much, and I'm here to talk to you guys. The issue here being bullies must fall, not bullies must fall. People must know their places, and people must know when to stop. You understand what I'm saying? So I'm here again to talk about CCV. CCV has really affected me. She has really affected my system. So, I know I get a lot of people talking about me, but it doesn't really move me, because at the end of the day, it's just nothing to me. I'm not moved. Even now, I've been seeing good people were saying a lot of stuff after the live that I went on that other day. People sharing in groups, saying a whole lot of things. Well, it's just nothing again to me, because it does not move an inch of me. The point is, I stress the point, and you heard what I was trying to say. Saka zvekuti mazoti after, it really does not matter. It really doesn't matter what you say after what I said, because what I said matters than what you will say. So I'm here again. This CCV, it's amazing, I tell you. Like I was saying that day, when you troll on other people, you think nobody knows your history, or nobody knows where you're coming from, or nobody knows where you emerged from, because you're actually thinking you're a ghost, of which you're not even a ghost. You're actually a human being. So this lady, a whole lot of people, when this thing happened, when go die ghosty, you will never find her. She's been there for years. You will never get to her. You will never. You know how it is with people. It's because Vanning gave a trial from their angle, and then they fail. But at the end of the day, there are some people who cannot be messed around with, and there's some people who know. And out there's always that one person who knows about you. What else you think would happen? So I was doing a lot of googling, and ndatoona kuti we are actually dealing with a person who needs help. I know probably like now vakatonditarisa kuti okay, maititi vaenda paFacebook again vada kutaura nezvangu. Yes, CCV, ndoda kungokutaurirai kuti CCV, when basa renyu ramunoita iri rekutora mastories evanhu muchitaura zvinhu zvakashata pamusoro pevanhu, muchiita zvamunoita, muchitora info, muchibhadharwa totuma 20 pounds utu twamunobhadharwa kuti vanhu vashare story, of which you are not even a journalist. You are just a miserable person. After all that I gathered from your family, it's sad. You need God, my dear. It's so sad how your family has deserted you because of your behavior. It's so sad how your children, it's even said that your children, you can't even go 100 meters close to your children because wakatorerwa vana ne social services after hitting one of your kids. Kusvika aremara. What type of a woman seriously are you? Anorova mwana kusvika aremara, kusvika watorerwa vana ne social services. Vana vawakabereka. Zvinhu zvinotorwadza. Inini zvatondibata to know kuti you are the type of person who is doing this to people. There is another family yauya yataura kuti one lady actually committed suicide after you shared again crazy stuff about her. Akasvika pakuzviuraya, you talked about her status and everything, and akasvika pakustresseka, kusvika pakuti no, what's left for me, ndafumurwa, akasvika pakucommit suicide. And even the family
was on your case, but you managed to what? To escape again. You used to stay in Canada, CCV. Muka so vaikoko makutiza. Actually here from Zimbabwe you fled mchiti muruda kuuraiwa. And that time there was the president, there was our very own Robert Mugabe. Mukatiza, mukaenda kunze kwenyika, mukanotaura kuti muda kuuraiwa na president. Mukapiwa aslam, ne? Aslam yekuti mugare munyika ye England, of which makatanga mchigara ku Canada, and you were a thief ku Canada uku makabva muchitiza makaba mu shop and a whole lot of things that you stole. I don't know my shops in Canada. I've never been to Canada, but those who know makaba mukawanika mchatiza makazopinda je mu England where you stay right now. Anti ku Birmingham ndo kwamunogara ku Birmingham. You can't even walk makaburitsa face here because a lot of people are looking for you. Some people have even vowed in my inbox that they want to kill you. Some here chayo my delegates makuru chayo anotochikisa, they came to my inbox and this is V that you are talking about, we're actually looking for her because she's been giving false information since the ruling of the former president. So ndatona kuti, you know, we are actually dealing with someone ka ari kutopenga, because ukaona munhu achisvika pakutorerwa vana ne-social services achiruwa mwana kusvika aremara. I was talking to one of the relatives akati, you know my treat, I think muri kuto-waste time because muri kumhaisana nemhepo inotokachidza, and a lot of people have given up. If I'm to read stories of people who have been bullied by this woman to the extent of kutokanganisa ma-families, aisinyore kuti munhu asvike pakufa nekuda kwemunhu. You know, some things we do, guys, here on Facebook. Unenge uchifunga kuti uri munhu ari kungotaura at times, maybe uri kufunga kuti uri kukwanisa kutanisha image yemunhu usingazive zvinozopindana nemunhu. The way you cause a lot of frustrations pavanhu, it's really not good. Ndichitaura even pana CCV apa, ndichitaura futi even pamuri imimi munita go around trolling people. It's really not good what you do, because at the end of the day, you know, unenge uchiti uri kugona uri kuwanzira munhu but hausi kuziva kuti uri kuisa munhu panguva yakaoma. Saka izvi zvasisivika izvi, guys, ndatozoona kuti no, ava mai ava. And you know the funny part is she was born on the 1st of November 1965. Munhu wa 1965 is as old as my grandmother. Is my grandmother or my mama wangu zvavo vantori vadiki. It's somebody who wekuti kana takatotarisa tichiti aiwa tiri kuda kuti timu respect, but unorespecteka sei? Unorespecteka sei? Unorespecteka sei? Vana chaivo wakatorerwa ne social services izvezvi you don't even see eye to eye with your children. Vamwe venyu vari kuno kwaMutare kunoko, your relatives from Tare, they got in touch with me. Your relatives from Mutare, imagine CCV, ukaona wakunyewa nehama dzako, it means kuti vakukoniwa mu life. Vatokutadzawo vakutongoti, you know what, this lady, even when you come to Zimbabwe here at your sister's place, you smuggle yourself in Zimbabwe. Unofamba wakaisa madhuku nemahets. You are not even a free person yekuti unogona kufamba mutown. Ko unodarirei naimbuya. Mbuya avi, not CCV, toti mbuya avi. Munozviitirei zvamunoita. And when you go around talking about people's statuses, what about your own status? Akambofamba achitaura iko nezvindinda kutotaura what you are going through. You are a bitter woman. Let me share with you, inini I was also a bitter woman kudara, but I thank God with the bitterness yangu kandakaona kwekuipedzera. I'm not just a comedian because I want to, but I've got issues of my own, which I told myself that, you know what, if I put these issues into acting, tinogona kutoseka vanhu vakatofara. But some of the issues anenge achitori my true story, but andina kuita bitter at anybody. I don't have time to go on Facebook to start talking about people. I don't have time to go on Facebook to start commenting about people. If you ever see me commenting or bad things about a person, no, because I don't have time, especially a person I don't know.
You understand? Saka, I just want to advise you. I know you are looking at me because they say you have more than 10 or so gods. So probably one of your ghosts is looking at me like here. Hanze kumba kwenyu mune makombiyuta enyu matatu amunoshandisa muchitaipa muchita sei muchizvipindura. It's like you're actually a psychopath. Musoro makutopenga. Go and get help, Mbuyavi. Go and get help. What you're doing is not benefiting anything to the society. You are unwanted. You are a wanted person. You actually need a psychologist. You need a doctor. You are a broken person. You are right, Rufaro. People who are broken also want to break other people. It's so true. It is so true. You are a broken person, and I feel for you. I understand your situation. You know, a situation whereby your own family rejects you for what you do. It's really bad. She does not have a Facebook name. She has got a Facebook page called Musho Zimbabwe. And a whole lot of people and a whole lot of messages. We are inbox kwangu. I only kutanga kuda kutaura nezvanyu because she tarnished my image. She talked a lot of dirty stuff about me. She shared a whole lot of sensitive stuff. Otherwise, I don't really care what people say about whoever, but it's none of my business. But when you come to my show now, it's my business. I also act. Leave what you're doing, my dear. My dear Gogo. I cannot say sister because Andina sister yakazvarwa 1965. I can only say Amboya, Zikamai, Mutry to get back. Your family needs you here in Mutare. Everybody needs you, but kuti vaite reach to you. Matoita makutotange mlas naukwana. Vamwakuto kuti mu terrorist. How can you lash on someone kusvika munhu azvisungirira? I'm rowenela. Munhu kuzvisungirira because of you, because of what you say. And you say you are a normal person. So many people are bitter because of you. So many people are crying because of you. So many people have broken homes because of you. You just take nyaya wanzwa because you want fame. Fame inoshandirwa. Isusu vana maiti titakauya just a year. Look at us. We have I don't know how many followers. Not because ukuita zvakaipa, but uri trend in a good way kuti vamwe vanogona kukurecognize. Sometimes if you want to be recognized, don't try to be recognized in a bad way. Ko ukaitawo zvakanaka, how will you feel? Ukaitawo zvakanaka unofa here. Izvezvi life yandakashare, some people take it kumagroup atomudedzera nhengi agomutukirira. Inini I don't care ndikatukirirwa nemunhu wandisingazivi. Boze chingoziva kuti ndezvekungoti zvekungowaila uptime. Ndofunga ndakakudzai last time ndikati ndoda hwana anouya kumeso. Muri kuona kumeso kwangu kuno pafair, not pa Facebook. Pa Facebook mafaniza yatechita yebozi unozwa kuti handiwandike zvekumhanya. Pafair chaipo kunyatsondivinga kana kuuya kushop kwangu pakwame mo kuti maiti tindauya, I have come to tell you this and this. Ipapo zveshuwa unogona kubva usina kana makumbo. Ende unotobva uchitoudza vanhu kuti zvakaoma kune vamwe vanhu vasingadenwe. Kwete zvepama Facebook. Stop trolling on people. Stop bullying people. It's bad. At the end of the day, I was utu no fira papi. When you go around trolling on people, at the end of the day, you don't know kuti munyama yako unoiwanira kupi. You understand what I'm saying? At the end of the day, I was going to say life yako isiri kufamba. Misodzi yevanhu, misodzi yemunhu. Inotyisa, inoyera. Usafarire kuti mumwe munhu acheme because of you. Usadiridze magarden ako nemisodzi yevanhu. It's really bad. I learned that in my life. Kuti usadiridze magarden evanhu nemisodzi yevanhu. When you go around breaking homes, think of the people who are breaking out. Vachararama say, whilst you are there in Birmingham, you watch also kwanza kurama ugufamba wakazvivhara so nedhuku. Because you know kuti you are unwanted, you are wanted even by cats and dogs. Kuti mbuya aviva yetu kuvatsvaka. You know, if I share my inbox, you will be shocked how many people. About now, it's about almost 200 people just talking about CCV, mighty CCV, mighty CCV. The family and I town and I connection which cancel tati mwana wedu akavsungirira ataurwa na CCV. So, what are you gaining? Even if you are getting paid, how much are you
earning from that? Huh? How much? How much are you? And you're a broken woman, my dear. You are a broken woman. I think maybe you are very lonely and need help. I just want to tell you now, today I'm very calm. I'm not even angry, because that was Inga Mono, she's really going through a lot. And you people who go around giving information about other people, stop it. Because at the end of the day, if you really know what you want to talk about a person, I always say, ukauya uri hide mu life yangu, you are useless. And because the fact you don't hide my ID, I will not share your story because you are a coward. If you really want to talk about a person, we are fair. Through someone who hide ID, ndisazozikanwe ko wazvitaurire kana une magatsi ekuzvifumura zvipedziseka. Why do you have to hide? Why do you have to hide? Her real name is Violet Makande. She is wanted here in Zimbabwe by the government of Zimbabwe. Something that I've confirmed, and I have my papers. Wanted. Kuti zvekuti isisati frepera nyaya, but tinonzwa inonzi source yenyaya. So serious zvekuti if there is somebody who stays close to Birmingham ikoko ari padhuze this lady, please let us know. There's nothing special about England. Tinongouyako. Atiite kuonera pa TV, tinouyako. You know. Saka help us kune vanhu vanozoziva kuti pamba pacho chaipo ndepapi. You understand? Pamba pake vanhu varongoti anofamba akazvivhara, but havasi kutaura exactly kuti vanowanika papi. So if there's anybody with information yekuti pamba pacho chaipo ndepapi, let us know. The only reason why I'm acting is because she tried to bully me, but here I am. In any manje, I always tell people that I'm a man. I'm a man in a woman form. And tirimuki zveumanya. And I'm distressed when I always say that I've been through a lot. Whoever gives information about me is a coward, because I don't really pay attention to nonsense. You understand? But iyaita concern yangu because abamaya baka vanto, she's just as good as a murderer. Kana munhu uchisvika pakuuraya munhu just nemashoko. Do you know kuti words are more painful than kurowa? Ukatukirirwa cheko unotonzwa chigodo chaisha chihururu chichidzika kuti gidi than kurowa. So this woman, what she does is not good. Let's help each other, guys. Let's unite and make this Musho Zimbabwe. Musho Zimbabwe must fall. If you are with me, let's report this. Musho Zimbabwe must fall. The last time Anza Kambo varirwa foot my page ake, and she keeps opening now. Musho Zimbabwe and satira varwa. Let's report this page, guys. Not because Dindeganda took her, but a whole lot of people. Not because Ndindeganda affected, but a whole lot of people. Let's do it for vanvese ababaruku kanganiswa nemunu ushu. Let's help each other. Let's make this our Gogovi. She should fall. She is a serious bully. She's more like a murderer, a terrorist. Let's join forces, let's join hands, and we want this Musho Zimbabwe to fall. Azvina zvazvinotivaka izvi zvekuswera tichibhulana. A lot of things need to be done in our country, a lot of things than izvi zvokuti munhu anovhura page rekutanisha vanhu achipiwa tumari. Kana une hama yako yaukavenga, enda unotaura nehama yako. CCV is just a nobody. She won't help you. Apana chaunowana in tarnishing your own hama, apana chaunowana in selling out information here your own hama. You get nothing. At the end of the day, you don't even get paid, guys, for what you do. Inini zvangu ndakazvimirira pano samaititi. I don't fall that easy. People tried.
people try, and they are still trying even now. Ndotozoti kune vanhu vamwe muri kuscreenshota muchishare magroup kuti mundishaude, but you know what, I don't care. I really don't care. Especially munhu asingauye kumhezi kwangu ndogara ndichitaura kuti as long as you don't come to my face, you are wasting your time. If you really have guts, come to this face that you see, this ugly face which is like Brenda Fass. Undopaona kuti haiwa inga tinenge tichitamba antimaona. Saka zvokusura tichitaurana kumagurupu hazvibatsiri. Ina ndiwire vanhu kugurupu, ndinoenda pa live pa Facebook pangu, ende vanhu vanouya pawall pangu, handifambira vanhu mumawall kwavo, hana time. Izvozvo ndakatogara bamangu ndiri pawall pangu, handimazvona, which means I don't have time for people. People have time for me, which only shows people really want to be around me stereki. Because munhu asingade zvemunhu chaichai asi kuyera achiteerera munhu kuti nasaitei azorambwa nemurume. You wanna hear about my story? My husband. Let me then share with you about baba titi vamunoswera mutaura kwamusina kuswera. My husband was a prostitute. My husband is a prostitute, in fact, who is known. Kune vanomuziva vanoziva kuti Mofela ndo anga ari game rawo revakadzi, and that's the only reason why we would fight. And the most unfortunate part is even the mom would support him kuti saka uda kuti chite sei about it. So that was the main issue why then we divorced, not anything else, because ini ndaipengera kuti handidi kuchitwa, and that's it. That's ndo zvakapedza marriage, and that was it. Because ini handidi zvokuchitwa, ndinotopenga because handidi zvokuchitwa. Saka hapana munhu angagarire izvozvo, because at the end of the day ndokapai panozotaurwa zvokunzi vane zvirwere. Zvinenge zvabva kaikoko kuna nababa titi ndiyani anoda mukadzi, ndiyani anoda murume anogara achimuchemedza. How can you stay in an abusive marriage uchida kungonzi all in the name yekuti murume? Ina animbobvundo zvemvenge ina basa kwandiri yamuta kuti kwanzi kumvenge maititukire. Andinambotuka vanhu inini. I said the truth because people shared me vachiti the most annoying artist. I just said what you guys said. Ndikati ne most annoying wangu I got an award and that's it. Saka matukwa. Do you know the meaning of kutukwa? You don't even know the meaning of kutukwa. Munongotora zvonvesese kutukwa. Saka I owe you no explanation anyway ikoko. Zvamafunga itai zvamada. Antimawana. Saka indikutaura nyaya yaCCV pano, musandibvunze zvemvenge basi pamvenge panapa. Panonzi paMaity's Diaries. Saka musandibvunze zvemvenge. I owe you no explanation. No explanation at all. Go back there and screenshot and tell them again kuti I owe you no explanation. You start me and I retaliate, you get offended. That's your own funeral. Bury yourselves. Nyaradzo irikoko. Tinokupai Hope Funeral Foundation irikoko. Hatina malawyers kuti tinofana kunyanya kuda kuti I'm answerable. I'm not answerable to anybody. I'm not answerable to anybody because at the end of the day, and now want to know I have a lawyer and I have a chichi. Imi manto kuzive kuti munombo ita nezveiko. Mapeji enyu aya munenge mafoma up to now haana kana 50,000 people zvinongora kuti ari useless. Ndofutaura futi kechipiri kuti zvinyatsobaya haana, and it will take years kuti aite kana vanhu 50,000 or 20 rather. Antimazvona. Saka izvozvo zvinotorwadza bhozi kana ukaita 10 years wakavhura kapeji kasiri kulaikwa kanongori neva same people all the time, zvinorwadza. Then pozongoita mumwe munhu akaita sena anongouya otora kubva nema-international funds, zvorwadza izvozvo. And then wonzwa mumwe munhu iye ungatukwe nemunhu ane mafollowers ari pasi pako, o munhu anofollowa nevanhu 20 ototanga kukutuka, usikuti hazvimake sense. Hazvimake sense. Imimi makamboona kuti even vanhu munhu wese ane life yake iri nani makambomona achikomenda munhu achituka munhu. Only filthy people, useless people ndo vanokomenda achituka vanhu because havana pekutangira. Because vanhu vane mari chaiyo patauna havatuke vanhu. Vanhu vane zvekuita vane mabusiness havatuke vanhu, hazvigone. Vanenge vari too busy. Saka kuona vachiterera zvemagurupu, kutenga nyaya yemagurupu, ndakambovutaura ndikati at the end of the day kudenga hakuna matags ani mazvone. Saka hazvibatsire hazvimbofishwa hazvinei. I don't have time to reply you. Actually
izvo zvamuri kutoswera muchindiudza zvatinongoita manje zvandinongoita inini kazhinji I block. That's me. You wanna talk rubbish on my page, I'll just block you. Simple. Like this one, ndakuya nenyaya yake hatisi kutaura zvemvenge pano. Tina kana time nayo izo. Taura zvaCCV kuti ngavabatsirwe naMwari ari kumusoro kudenga. If you know where we can get CCV, avana maita afadzwa. Tinongo blocka. Full stop. We are part of competition. I have 100,000 followers. you are talking about 40k followers. We have 100 grand. Van life zawa vatuke van. Vatuke van vandone vato movinga. Vato kuvinga kuti vakutuke, then maybe you retaliate, because at the end of the day all those people, their feelings. I'll see where going my feelings. Ekuti une right. Hauna kupiwa right yekutuka vanhu, hauna kupiwa authority. At the end of the day unozongotreswa uzongobatwa. Unotonzwa utsitsi nevanhu ava vanotuka vanhu. Vakazobatwa kunzoko unonzwa tsitsi kuti ndiwe anenge achiita kunge hono paFacebook. They are just cowards. Cowards will always do this. But anyway, guys, let's change. Siyana nyaya yekubhula vanhu vasina zvavakakutadzirai. In Inango, I don't have a problem with people hating me. Well, it's part of life. Jesu chaicha yakasvika pakutoroverwa. Akafa one. Jesu akasvika pakufa. Asina kana chaakatomboita aitorapa vanhu. Achitoporesa vanhu, but akatsvagirwa nyaya. Anti mazvona. Saka unoona kuti zvinonetsa. Zvinonetsa izvozvo zvekuti chi vanhu vanotoskororwadziwa nelife yemunhu kuti wasimukirei ungaona dhora. Isana maititi hatitomborina, hatina mari isu, makambonzwa tichibrega, hatina mari tototambudzika zvedu, hatina kana sendi isu, but we mind our own businesses. Nekushaya kwedu ikoko, we hustle hard for our own daily bread. Ndikamuka ndikashanda, ndikasona madhenda angu, vanhu votopfeka vana vangu vorarama. You understand? Saka zvekuswera ndichinetsa nevanhu handina. I have a lot to achieve in my life. I have a lot of goals. Ndotorotawo ndiri mubenzi, ndigotorotawo ndiri muimba yakanaka, ndisingaroje, ndigotorotawo ndine mari dzangu, ndisingadi. Saka I'm striving so hard. I think you should do the same. Strive hard kuti ushande, kuti uitewo life yakanaka. Ndotoshuvirawo vanhu vanechitoonawo marole models angu anendichitoona kuti if only I could be like this person. And you know, with me ndikaona munhu kuti aita a step forward, I don't tuka munhu. I make sure kuti I get closer to the person so that andidzidzisewo kuti anowana sei mari. Handina nguva yekuvenga munhu, handina godo nemunhu. I applaud everybody for doing a good thing. Zvese zvamunoswera muchitwista muita hanzi vazorwadziwa nekuti chi I know you guys. And as of my titi, I've been there since in the industry. I started singing. Pachine inonzi Power FM. I was 18 years old when I first released the song. Inonzi pane zvose zvondaka kukanganisira. Yakatonetsa kuma charts. Saka ndina manondo dotanzi ndinouya muindustry ndakazoya nezuro ndakaya kudhara. Then I got married. Then zvakambomira. Then zvakusimuka izvo zvakufaya again. Saka zvevanhu vandautaura kwavasina kuswera. People don't really know who my titi is. And the real people who don't know who my titi is are the ones vanosimudza ma voice kubva pano nekoko. I don't try things. I was born in them. I don't try singing. I was born a musician. I am a serious worshipper at church. I don't need anybody to tell me kuti she should sit down. I don't sit down. I have some serious callings. I don't know how many gifts and talents. Zviri mandiri zvamusingakwanise vamwe venyu ndo zvinokurwadzai kuti munhu angati kuimba, oti kuactor, oti kusona, oti kuita sei. Imi vahungwe, imi muri rubbish. Pano takutokubloka izvenyu because muri kutotitsvaga. Kana matumwa, unfortunately gone, block. Saka handizvitsvage izvo zvamunoswera muchinditaura. I don't hate anybody. Chero mukataura kwamusina kuswera mukati kwanza anorwadziwa, handina chinondirwadza because you don't know my life. Handina kana pressure nelife. Ndinotomukawo kusei ndotodyawo chingwa nemazai edhora, making it $2 all together. Handi mazvona.
saka handina hangu pressure neupenyu hanawa ndakamaka vandinotoziva vese vamunoti ndakamaka. I have done so much for them. For your own information, vamwe vanotofuka machira ndinovapa ini amaititi vachona vanonzi vanovenga vanhu. Vamwe vanotoshandisa zvinhu zvandinovapa ini zvekuti handidi hedu kutaura panapa tichifumura because it's unnecessary. Inini I seed ndikaona chakanaka ndinosidha mune chakanaka ndokuti wane makomborero. Zvino iwe ukaona chakanaka unoda kuchishoropodza nekuda kuchidzikisira, but zvamwari manje hazvimiswe nemunhu, hazvimbofa zvakamira kana kawani kana kawani kana kawani. Ini ndagara nditoona kutoti nenewo ndotombodawo kukuita mufunge zvamunotoda kuti ndiite izvozvo, but munoziva kuti kana une chipo chako unonzwa kuti aiwa ndichakwanise futi kukuita, zvinongoramba zvichikupusha. Handimaona chichungudze kutokuitawo ndinadzo semadira muri kuda kuita kuti ndikuite, but unoziva kuti kana iri calling ukuite zvekumhanya. Handimazvona. Saka CCV Mwari ngaakuitirei nyasha. Ndazowana faira renyu faira renyu rese ndariwana. Ndofunga by now you can actually see kuti ndakuziva nezvenyu. Regedzai unhu hwenyu mbuya. Hamusi sisi mambuya 1965. You are very old. It's time you sit down, close that page, relax, try to reunite with your family. Your kids, they need you. Your relatives, they need you. Everybody needs you. It's not too late for you to make up with your family. Stop trolling on people that you don't even know. Rather, go back home and make it up with your own family. Everybody who trolls on people, anenyaya dzake kunze uko. Inini manje with me, when I start Googling a person, unozoshamisika, you understand? I'm not there to expose people because it's none of my business how people live their lives. But when you come to my own page, now you answer your phone, it's making noise. You see? Regedzai kudaro. Imi vanhu vanobhula vanhu vachitukirira vanhu, hapana chamunombowana at the end of the day. At the end of the day, hapana chamunombowana, because tikazogugula about you, munotonzwisa tsitsi. Munotonzwisa tsitsi namataiwo kuna Mwari kuti Mwari ndibvise imwe yawe bitterness. Ungoti ndakamuka makuseni ndongotanga ngoshauda munhu. Kuakutadzirei? Whatever happened to me inini maititi in my life, that's my own business. It's not yours. At the end of the day. You understand? I'm saying makambona ndichiuya pano kuzotaura nezve ndotaura majokes, comedy, I act. And you know what I act? I don't act people's lives. I act my life, even if you didn't know. I act my life. But ndakatochinja life yangu ita comedy, but yairwadza mazuva acho iwayo. Ndichiabuswa, ndichiurirwa nemurume, ndichitwa say, but I managed to change one. My sorrows into joy. I traded them. Ndinotoseka tumwe tunyaya twanoita kuti but mazuvano but pepepa pakaoma. You see me going kumapfambi aya ndichita ndichikidzirira zvese izvozvo. That's how I used to live my life. But ndakazosvika kuzviteka as a joke kuti you know what, zvimwe zvacho unozoseka kuti you know. I always say I don't want people to call me a celebrity. I'm just someone anozikanwa nevanhu, because ndogara ndizva kuti palevel rema celebrity racho hansana tombovapo. Nditori nevanhu vandochiva vanoita kuti yes, I am a celebrity. Ndingori munhu, just a simple person. Ndotokwira kombi, ndogara ndakakudzai wani, ndokwira kombi from my place to town. Ndakwira kombi pana paki paya pane pakamira ka taxi kangu kandakatenga kaya kasienda kaya. Kachitakura vanhu pamushika-shika. Kuti nditsvagewo mari yekuraramisa vana vangu boss handina ndinobira. You understand what I'm saying? Ndotoonekwa nevanhu makombi unonzwa kuti vanokwira kombi, handisi kuti ndingada ndikwire private jet here. Ina handina mari yokutenga jet. Ndinokwira kombi. Ndasvika pana paki paya ndobvunza driver wangu kuti nhasi wambomekawo mari. Unonzwa zvandikutaura? Ondiverengera mari yanenge ameka kupera kwezuva. Mwari vapindira ndawana kamari kangu. Ndakutonofeeda vana. You understand what I'm saying? This is my life. I hustle for my children. People
follow me like I don't know. Yeah, I'm a boyfriend. And there are many my boyfriends on one. I left. I divorced my husband. Tika divorce and tika siana. I have a fiance who stays very far. It's a long distance relationship. But andinangoya kumvunda kuti ndipo mari. No. Andina, I don't have that time. Mubvunze izvo maitisa ngomba andikumbira mari I pay my own bills. And I'm proud of myself because I'm a superwoman. Mukandiona ndichikwira kombi. Ndinenge ndakatopaka kangu kasienda payapa. Ndichitsvaga mari. Leave me. Leave me alone. I owe you no explanation how I live my life. And you will never. I always say this. I'm talking to you with tears in my eyes. I have been broken to the extent that I rose up. And I always call myself a soldier. Whatever that you will do to me or say about me will never break me. Whatever you will say about me will never break me. You tried, you failed. And this even, I don't know what it is with you Africans. The way you are so jealous, I'm not seeing anyone vanoroya chaivo vanotokwira vanotofamba neningi. Unotonzwa munhu achiti kune munhu unoroya. Iwo futi unoroya because kana uchikwanisa kuswera uchitaura life yemunhu wakangofanana nemunhu anoroya. I am as strong as I come. And I will still tell you now, you will never break me. Vakanditadza kubva to the family I was married to. They just couldn't handle me. I will not say much. But this woman right here has been through a lot. You people, you waste your time. You waste your time. No. Don't feel sorry for me. You don't have to feel sorry for me at all because I'm not even miserable. I have my life at the end of the day. Murukunzwa. Chese chandinoita iko vinezvi chinoti maititi. Achina achisponsor kwene munhu ndarama life yekusponsor kana utanzi atizokusponsor kuti muye ku UK. Ndingade kusponsor kuti ndiye ku UK. Ndinokwira ndege nemari yangu. Manzwa. Ndokwira ndege nemari yangu ndichitoflya kana ndatoda zvangu. Ende ndichizoona my fiance andina kana pressure nemunhu. Mazvinzwa. Muyu makantarisa ipapa mawira kuzoita ma screenshot nekushare. But munowanei at the end of the day apana zvamunowana. Kundikombea kwa munoita nevamunondikombea vacho vamunondikombea navo vacho navamwe vacho vanotowana zvimwe zvinhu kwandiri atingazovitaure kotodireko kufumurana. Munzva ndotara musakombee vanhu nekwamusina kuswera nezvamusingazive kuti nhingi. Munogona kuona munhu akatopoda akarembedza Brazilian yandendamupa inini ndisara neshort hair. I'm not a person wekuti ndine pride strike yekuhumana. Mazvinzwa? But makada kuti tihumane munozotoshamisa kuti aisho ndo mamirira zvakaita. Musadaro. Hapana chamunombowana. Even kurwisanisa vanhu kwamunoita hapana chamunombowana. And hapana chamunobenefita from isusu wacho hapana chamunobenefita. Because hatina chekukupai. Andika hatina chekukupai. Imimi kana makatofaila my life here, you don't take it on other people. Ndo zvanoda ngokudzai. The best you can do my life, ukaona kuti wafoira, keep trying. Akaimba wana at first you don't succeed, but if you keep trying, zvenyu zvinotoitawo mukatorecognizwa. Indogara ndakafutaura kuti kumwe kurwadziwa kwevanhu kuti munhu anenge achitotsvaga fame yawinayo but achishaya
ndopaunozona muchivhura magrupu aya magrupu ekutsvaga mbiri but mbiri yacho nechitonetsa kuti iuye ane mazvo. Ndapedza zvangu. I have said my own. You can continue with whatever you want to be doing, but life yangu haisi kuzomiswa sezvandataura izvozvizvi nemimi vanhu, especially vasingandizive. Vanondiziva chaivo chaivo havatomborina nguva yekuuya pafacebook vachitaura, vanongoti aiwa siyai zvakadaro. I've survived enough. I've survived enough. Ava CCV ava kana pane munhu anoziva zvavo nhamba ndo yatiri kutoda because vane kesi yavo yemunhu ari kutovatsvaga. Mutipowo zvedu nhamba because unotoona kuti problem chaiyo chaiyo. Zvenyu zvekuswera muchitikombeya, musatikombeya kwamusina kuswera. Mukaona mumwe munhu ane Brazilian, mumwe munhu ane shoti yai, musafungoti ane Brazilian ndiye ane mari maiziya. Tigare tangu kutipirai. Musakombeye munhu by the looks or judging a person by the looks. Looks can be very deceiving at the end of the day. Looks can be very deceiving. It's just a tip of that. Since makadzidza kuti pfura zvedu isu tisina kudzidza. Tigare takutipirai. Musakombeye vanhu nemalooks. Anditika kana musingazive vanhu siyai vanhu. Munozotipusha kuti taure zvatisingade kutaura. Zvedu isusu vamwe. Oti ukaona munhu ari kuzvifambira kuti hanzi ndinomuziva nekuti waona shoti yake yakacheneruka. Aiwa, musadaro vasikana. Musadaro. It's very bad, especially as women. Women, we have problems. Tisu tega tinongodzikisirana pasi vanhukadzi. I don't know why it's like that. Vakadzi tinodzikisirana zvisingaite. Tinotomeka sure kuti mumwe wedu adonha aparara. But zvinotipaina guys. Hazvinazvo zvinotipa. Tinofanira kuto encourageana. You should actually come to my function that is on the 19th. It's in Mabvuku. It's free of charge. It's called the Single Mothers Fund. I always say in everything I've went through, I've lived a single life. Even here now, I say a single mom. So I always tell myself I'm a single mom, though I have a fiance who stays in England. But I'm a single mom because I don't change it. I pay my own bills. Right now, as I'm even talking, you are saying, could you know, if you keep on doing that, you don't want to relocate, you want to come to England. No, let's stop it. And you know what? I said, yes. We might as well break up because I really don't care. I now care about myself and my children. You understand what I'm saying? We are to function, empower madzimai. Musuwa 19. Every single mom, whether wakarambwa, whether wakafirwa, whether ungori single, wane time, hauna murume. Come, let's empower each other on the 19th. Kumabvuku, the flyer, I shared it on my page. We are going to be having a wonderful time together. We are going to be sharing a whole lot of stories, what we went through in our marriages, or widow wedu, or muchi, and itika. Vanonze loisava, ivaipa page pangu. Tinongo kubloka ya, atito morina kana time. Because mbune muchitotsvaga. Atisikuita izvozvo, tinongo kubloka imunotaurira kunze. Out of my page. Atina namwe iye vanhu vanoona. Anditika. We are in SOA 19, guys. Tionane. Empowane. Lots of entertainment on the 19th. It's free. Admission is free. I'll throw again the flyer. Kuchange kune ma motivators. Kuchange kune madzimai akaenda through thick and thin. You know, at the end of the day, there's so many people who are broken out there. There's so many people who do not even sleep. Vachichema. Vanema issues ekuti naye Mwari ndoudzani. Uyai, tikuda kufara msiwe kunge vanhu vanopenga. There are so many people who are going to come from abroad, all the way from Australia. They're going to be there. I'll let you know. Tomorrow we are having a press conference about the function. Munzwi sise kuti munhu kadzi munhu akakosha.
izve kuswera muchiitirana makuhwa aakubhadharei iyo vichitoita makuhwa mumba mako hamuna soti unotori nenhamo inosiririsa saka kana wazotukirira inini maititi zvinokupa here soti hazvikupe soti anti mazvona saka ngatingoitei zvekuti tiimpawane madzimai even nyika inobudirira madzimai tikakurudzirana hapana chinombonakidza pakuti unoswera uchituka mumwe munhukadzi kuti akashata akazohurirwa nemurume ane edzi akapiwa nemurume unoziva kuti unogona kungopiwa edzi yachona wakagara usina kana kwawaitora kunza uku madzimai tiri panguva yakaoma chirwere chacho tinongochivigirwa wakagara uri mumba uri amarried woman yacho iyoyo vanongouya nacho baba votokuzora ane mukunzwisa saka it's not for you to go out there wakutocelebrata kurwadziswa kumwe mukadzi ane edzi ari kufa needzi unoziva kuti edzi yacho akaiwana sei you criticize munhu to the extent yekuti anocommita suicide because wamudza edzi yake then wozowanei iwe wacho utori mumba unotoizadzwa urimo izvozvi uchitotuka munhu utori nayo vamwe vazhinji havatoendi kunyusta tanoziva kuti nababa vekwangu vaivaya kuti ndoteswa ndoziva kuti haiwa ma1 ngatiregedzei kushorana handiti ngatiregedzei kudzikisirana vanhukadzi tisu tinoroyana pachedu hazvimake sense tisu tinorwadzisana pachedu let's not do this it's in mabvuku to those who are asking about the venue it's on the 19th kumabvuku it's free guys we are going to have so much fun kudya mahara kufara mahara uchinzwawo nhamo yemumwe kuda ungabatsirikani you understand saka uyai asikana tifare uyai titandare musi wa19 uyai tive nenguva yakanaka tichibatsirikana lot of projects dzichavhurirwa kunemi vanhukadzi vari kurarama vachiti ndinotangira pai life yangu ndinoudza ani ndichawana kupi mari ndichadii hanti maona saka uyai ikoko you never know unoswera wakufara you never know zvatiri kukugadzirirai uyai asikana tifare tisere nenyaya yekuzvura tichitukana kana uri kulondon kushanda mashifts ako shanda uchiziva kuti uri kushandira mhuri yako ava vanhu ava do you know kuti mukaita basa rekuita gurumwandira muchisapotana mukushaudha vanhu ukarwara chaiko chaiko handitika pafacebook memuchiwirirana wa muchipatara hakuna kana facebook friend inouya ichikuona kuchipatara kwauri kurwara ukashaya mari hakuna kana facebook friend inokuisira dhora muecocash ukafa mafacebook friend anokubata maoko pafacebook ningi pastor way shame zvatopera hanti maona saka nyaya yekuti munoita inonzi commit kuita bato repafacebook kusapotana pazvinhu zvezvino chaizvo zvamusapotani hazvina zvazvinobatsira ndo unonzi udofo vamwe vacho munofuta makadzidza but mune udofo mwe kutoti unotozoseka kuti ava vanhu avaka hazvibatsiri handina wandakatuka zvese zvamusoro takuti vanzi maititi vakatituka andambotuka munhu ndakangotaura chokwadi there's a difference between the truth and an insult kutuka ndokwamunoita kwekwe kwekuti munoi pafacebook motanga kutaura zvinyadzi muchibvisa hembe muchiita sei ndokunonzi kutuka kutaura chokwadi and I have said kuti chokwadi chacho chinorwadza chokwadi chinorwadza and if you look at the people you hate most of them they are above you unoona vanhu vachiti munhu utarise munhu wacho ari kutukwa anenge ane ndofunga kapaki yakazara motikari ari kutukwa nemwe munhu anofamba nenhingirikini nebhasikoro unotoona kuti sense yacho hazvimeki saka chinjai maitiro chinjai toonana musi wa19 guys regai zvangu ndizororo nhasi ndamuka ndakazorora ndiri mumba mangu mamunoswera muchitaura muchiti kwa maititi anoshamisa nei haana chaanoshamisa nacho hana umu mangu mandakagara ndipo mangu munoti maititi handi mazvona handiuyi kwenyu handiuyi ende mapost enyu handicheuke handilike ndingatozomatarisa kana auya kuinbox ndichitofunga kuti ndoitei nelife yangu izvezvi ndichikwira kombi ndichinomira katekisi kangu kachiunzawo $10
totenda Mwari kana kaunza $10 akana kana basa akana kana lebo akana kana zita kanenge kafani kagonge kachi pandotenda Mwari kuti kari kundiraramisa anti mazvona imi muchingodi muchingovukurwa zvakarehwa napresident vedu vakati kukura muregi but chii chamazobudisa after kukura. Saka guys, I love you so much. I was here to talk about CCV but ndinozongobata nezvimwewo zvatete tichingonzwa izvi but hazvina kana basa izvo. Ndatoti ndikuudze futi zvakare second time again kuti hapana this week kana kuti ndiite comedy chaiyo ndati ndimbotaura chokwadi tikati teitei comedy tombotaura chokwadi tikati teitei comedy tombotaura chokwadi kuti zvititire zvakanaka. Mwari ari mubatsiri wedu. See you on the 19th that is next week on the single mothers conference. Muuye mahara free of charge. Hanzi bloka ijakwerini wana basa uyu jakwerini uyu izvo ukazvitsvaga ukazogugula futi unotoona kuti ane nyaya dzake. Tikada kutotsvaga kuti ndiani unotoona kuti ane nyaya dzake. Ina ndina imba iyi ndinotoroja ndiri kutovaka tiri roja ini ndotoroja zvangu muchikoteji so but zvinhu zvangu zviri kufamba handiti so long ndisingakumbiri sadza umba kwenyu oro dhora umba kwenyu life inenge ichitofamba tamobloka hapano panoblokwa vanhu zvisingaite ndinobloka weda ukafunga kuti wauya nemasimba nechapter yako yeparagraph ndinongokubloka handi wazvona ndinongokubloka. I love you guys. I love you so much, so very much. Musare zvakanaka. Mwari akuitirei zvakanaka. Miriam, thank you. You want to send me money? Oh, God bless you. My name is Felistas Edwards. That's my name, sweetie. Please, unenge wagona hanzi da kutumirai mari pa World Remit Mwari ngakuite zvakanaka. Mari ndinotambira stereki. Inotondibatsira chaizvo zvakawanda zvandoda kuita nekuachieva. Ipapa pamusi wemasingle mothers tete chitodoneta zvinhu. Mwari anokubatsira. Mwari anokuitira zvakanaka unenge wagona stereki. Felistas Murata. That's me. Felistas Murata Edwards amaringa yo ndoitena ndomuokokorazve. Thank you so much, Miriam. Thank you so much. Abawawa. As iwe kudza maita block one for the why nonsense. Do not block wanta rubbish, including you of D wacho uri kutaura. Ndotokublock because unoda kukurudzira hondo. Isati kurudzire hondo, tinokurudzira peace. Atizi vanhu vanokurudzira zvakaipa. My number uyautara zvemari it's 0773 63381. That's my number. You can send, you can text me. Ndiripo chero ukasenda dollar aiwa tinotenda Mwari, tinomutenda zvekuti chero ukandisendera iri data aiwa Mwari ngakuitire zvakanaka ufunge nekuti papa kutotaura nemi idata ratinenge tatoisa reungoti titaurowo zvedu. Saka munenge matondiitira mafavors semunhu asina mari kudai. Aiwa mari handina zvangu ndogara ndichitaura kuti no ndiri munhu anotongorarama zvinhu zvichitira zvakanaka. Saka guys tapedza handiti pane zvimwe zvachada kutaura. Hey Shorai, how are you sweetie? Thank you so much for getting in touch. Shorai ndinombokuona zvangu kumandlas lounge uko muchita zvamunenge muchita atechikuona izvedu takanyarara. I love you also. Esther, thank you so much. I love you. Thelma Donald, I love you, sweetie. You're always there on my page, which is the supporter. Miriam Tinei, thank you. And I'll inbox you. God bless you. Thank you so much. Nolin, I love you. Bless you. Bless you, Miriam. Thank you, Miriam from Hida. Guys, I love you so much. And Eddie and ndipewo mari maititi handina mari ni Eddie ndinotova mari rakana senti dai watonditumira iwo because ndimi vari kuLondon ka isi tiri kuno kuZimbabwe techingotatarika tichingosimuka tichitatarika tichingoedza kufadza vanhu vacho futi wavafadza vokupandukira ukabvunza munhu kuti wakandivengera hana kana reason. Mumwe munhu anondivengera voice rangu iri ndakaripiwa naMwari voice iri
ndogara ndichiudza vanhu kuti kudenga uko pane imwe songa ndoga ndakaimbira vanhu ndikati hakuna denga remota hakuna denga remari handi mazvona hakuna kudenga hakuna vesage kudenga hakuna tagging ndakataura futi last time ndikati kudenga hakuna zvekutegana izvi mwari anokuti zvimirire wega uzoti mwari ndinhingai ndifurira wekumuswa Zimbabwe ndiye it will be too late gadzirisai nzira dzenyu ishoko randogara ndakaparidza kuti gadzirisai hunhu pachine time because mwari havasi kuregedza kuuya because imi mataura he is coming. He's coming. I always remind people, no matter you think this is now your paradise, you do whatever. No, there is a place ichaendwa. Guys, I'm a comedian and I'm also a preacher. There is a place ichaendwa. Yekuti unenge wakazvimira uri by one kudai. Even when I want to troll on people, you'll be answerable kuti anga akutadzirei munhu uyu. Kuti utaure zvakadai pamusoro pake. Uchashaya chekutaura because unenge wakatarisa kwesoko but it will be too late. Saka inyaya kuti tongoramba tichiremindana kuti anyway, at the end of the day mwari variko guys. Musafunge kuti nekuti vanonoka. Maybe Abraham akangana kuridza bhero is it Meshach or Abednego. But it's there kuti one day the trumpet is going to blow, is going to be blown and the God is going to come and you are going to be responsible for your shit as you would like to call it. And panenge pasina kuti deidzai ningi ndiye akanditi kudenge kunenge kusina kubvunzana zvemakuwa izvo. Mwari anongokuisira screen kudai so kuti aiwaka huona kako apa waidarireiko ko munhu yanga akutadzireiko waiswera uchitaura anenge aranze one by one wakazvimirira kungoyeuchidzana. Maybe takanganwa zvakazarurwa ichiriko haina kubvarurwa chero yakabvarurwa iriko. Mashoko aMwari achazadziswa. Mwari vari kuuya guys. Instead of waste time ngatitry kugadzira nzira yedu because after death there is also another life that you are going to be answerable for. Wakazvimirira uri wega pasina vanhu vesava pasina mafollowers esaya kuzara kwamakaita pano kudenga nendakazvimirira ndega samaititi chinzi maititi ko maidiko kuparidzira vanhu shoko ko maititi maimwena pamalife idzi muchituka vanhu maidi kuvaudzawo kuti Jesus is coming. Saka even ndiri mutadzi sezvandiri I'll still go back to God and ask for forgiveness. Even after this life I'll still go back to God and kneel down to Mwari. Kana pane munhu wandinotadzira mukusaziva chaiwo ndiregererei because nechifunga kuti ndiri kutaura chokwadi nechifunga ndiri kubatsira. You understand what I'm saying? I'm not saying I'm perfect. I'm very imperfect. I've got my own issues and ndinokanganisira vanhu chaivo. Ndine vanhu vandoti mukadzi uyu anditadzira. But I go back kuna Mwari ndiregererei ndatadzisa. And nyaya yekuvhura maghost account haisiyana inayo. Because kana uri munhu chaichai ane magats, you don't need to open a ghost account. You approach a person uri iwewe just like mawira andinoita ndiri inini maititi. Inini ndogara ndichikuti andina munhu wandotya. Ndinokunanga sezvauri. Ndine nyaya dzandinoudzwa dzevanhu vamwe vakuru vanozivikanwa paFacebook. Dzinotyisa dzekuti ukati ndilikise video remunhu unotomunyarira kuti Mwari ndibatsirei ndisalikise. Munhu zvaari kutaura nezvimwe zvinhu zvake zvatinoziva unonzwa tsitsi. Saka ndoda kungokuyambirai guys kuti ipo pacho paunoita troll on another person pana rutoziva upenyu hwako kunge upenyu hwambuya viyava unonyadzisa. Dai vanga vari vamwe vaedza kuita get back nehama dzavo ukaona hama dzako chaidzo dzakuparidza zvakaipa pamusoro pako wangofanira semunhu aora because at the end of the day munhu anokwanisa kukumirira mulife ihama yako. But ukaona hama yako yakuti tatovutadzawo isu maititi kumba kwedu hatitodi kana kuvaona. Even kana mwana wako chaiya kutaura kuti if I had a way I would never call her my mother. It's a disgrace. You're a disgrace to your own family. Yet paFacebook uri kungotedzana nevanhu vasingazivi. Saka at the end of the day guys, I love you so much. Don't forget the Lord is coming very very soon. Very nyango pakaita 10 more years but it will never change the fact that anouya zvekare. Concentrate on your kids. Kana usina murume, concentrate on your children. Don't concentrate on makuwa paFacebook ana zvanokupa. Because vanhu vacho vanonyeya navo at the end of the day avana mukazoona kuti vanhu vamunonyeya navo avauye kana ukati ndarwara asi kana makambonana anofambira munhu. Hapana. Vanongoti get well soon yepaFacebook. Anomira newe chaiye ihama yako.
siyanai nekuita ushamwari hwekubatana kuti mukanganise vanhu. At the end of the day ndopanotangira huro yehumondi chaiwo chaiwo unotangira ipapo. And also something that I want to say zvangu maiwatida. Yes, my people. Yes, sweetie, ndiri palive ka ndatongoti ndikudaire kuti pafungo ndikukukata ukaenda paFacebook pangu izvi ndiri palive saka ndokufonera ndapedza live iyi manje. Okay, thank you. Ati mazvona chikuru kushanda vanhu vamwari ngatishandei. Let's empower ourselves. Let's ignore zvinoitika. Ndangotaurawo zvebullying kuti maybe you don't know how much damage you cause paunenge uchibhula munhu kudai. Zvakawanda zvaunokonza vanhu. Isusu zvedu ana maititi hatiyanyozvitsvage kutaura chokwadi bosi kana kuri kurwadziswa mulife ndikada kutaura I'll share what I went through in my life, not because I want to expose people who've hurt me or who done wrong to me or what not, but ndinenge dangoedza kudzidzisa kuti we all go through a lot. We all go through a lot. Inini ndiri pano chai I went through a lot in my marriage chai. Ndakaita murume kuti even up to now haachengete kana vana vangu, haachengete kana chi, anobvisa $70, mwana wangu achienda kuchikoro $1,000, but ndakazviisa kumaoko aMwari. Ndikati Mwari, I won't be going around. Ndinomuona even paFacebook apa vakadzi achichinjanisa achidii vamwe vachitoya kwandiri kuti maititi nai ndiye anga ari murume wenyu here. Ichokwadi here murume wenyu akazondidai ndichitovakansela magirlfriends emurume wangu ndinomakansela ini. Do you know how painful it is kukansela girlfriend yemurume wako yapinda munyatwa? Do you know? But ndinokansela kuti I understand what you are going through because I went through that. That's baba titi for yourself. $70 mwana titi uyawo ndichibhadharira almost tichi school fees yake inokonosvika zvese nemainforms $1,000 unzwa ndutaura. But ndinorarama one makambonzwa ndichienda paFacebook ningirikina vese vandakataura ichitaura kuti ndakambokanganiswa nemunhu uya wandaitaura ndikataura nezita vanhu vakati mamuisirei paFacebook mamuisirei, but ndiye munhu akadestroya musha wangu. Asi vanhu vanenge vachingosapota handiti mazomisire paFacebook kana akazodestroya zvikazodii, but unenge uchiedza kutaura kubatsira. Tisu tinourayana pachedu vakadzi, but tinowanei at the end of the day? Hapana. Ngatikurei asikana. Dai tichitobatana kuti nyika yedu ifambe zvakanaka. Kutobatana chaikuti mukadzi uyu ndozvaari kuita patauni. Mukadzi uyu ari kuita project ati ngatibatane tichirera kana huku chaidzo. Inini I don't mind kupindawo mumaprojects muchisimudzirana sevanhu kadzi kuti unopinda project yemakuwa project. Makazozvinzwa here zvakaita apa iwo nenyaya yako inotokunetsa mumba mako hausi kurara. Saka zvokupei at the end of the day hazvina zvazvinokupa. Ukambogara pasi so kana pane mukadzi akanditarisa, and I know kuti half of the people who are here vakadzi wakanditarisa izvozvo uri kufinya mauri kuti kamukadzi akanondishota. No, sit down ufunge kuti right kanondishota kakambonditadzirei, kakambouyo here pamba pangu, kakambodiwo here. Aiwa, saka ndinomuvengerei koda ndadiwo kubatana naye. Zvakawanda zvandoshuwira mulife kutongoshaya mari. Ndinochengeta even mutauni vanondiziva indofamba mutaundi on footron. Ndichifamba mutaundi ndinodzika nekuti ndotsvaga machira ekuti ndisone mastreet kid hapana asingandizive. Ndichitenga sadza chairo $1 indopinda mutakeway. Handina life yekushamisira, handishamisire. There is no need to. Notenga sadza rangu $1 ndodya pajoina paye mudenga munoona ndirimo. Sadza rangu $1 ndodya ndenda neta iwe nekumberi kantsvaga machira ekusonera vanhu. Vamwe vandozononoka kana zvanonoka kudhirivhara waona vaenda paFacebook iye akazotivhara. Handirarame life yekuvhara vanhu, handina time. LJ hanzi tipewo number. My number is 0773 633 That's my number. You want to talk? You want to share your experience? I'm here. I don't have time yekutola muna nenyaya dzake. Shorai, who is here on Facebook, Shorai, can I add you so that maybe you can share your experience? Vanhu vanotaura zvakawanda. Vanotaura kuti zvakazoti ihure. You don't know munhu kwanenge akabva. You understand what I'm saying?
Ko iwewe unoita life yekudestroya life yavamwe vanhu vamwe murima unotodanana nemurume munhu chizata nemukadzi vamwe chaimbota zvivindi yekutotextira mukadzi first wife kuti ndini ndikuda naye wangu wati asikana unodirei kuti mwe munhu agara achichema nezita ravo hazvina kunaka mufunge nechitongwedzi kukudzidzisai asi kukudzidzisai kwangu kana kuriko kunokurwadzai handizive kuti muchawana Mwari here achabva kudenga nemapapiro agodzika kuti ndini Mwari but sometimes Mwari anotosenda vanhu Mwari hapana pamuchamuona achiuya nemazewings ekuti yeah I have arrived no anotumira vanhu ndosaka pachiita mapreachers kunze uku vanoparidza shoko kozoitawo zvavo vamwe mapreachers vanobira vanhu mari dai matendeuka. It hurts me so bad kuti a lot of people have decided to choose the side ra-Satan. Zvandaitaura musuya, do you know even when I made that joke kuti Satan anetsa, I was very emotional because I'm saying kuti nyika yaparara. A whole lot of people vari kungoenda kuside kwa Satan. Avachazive kuti kuna Mwari anoda kunamatwa. It's so painful. I want to tell you something. It's so painful to know kuti kune mumwe munhu akatotifira because of our sins. But kune mumwe munhu ari kurekruta vanhu achivaudza kuti hapana hakuna chinhu chinonzi Mwari. Mwari ariko denga iri harisingori blue for nothing. There are human beings who are living there. Our parents, those who passed away, they are there watching over us. Vamwe, they are regretting, they feel like they want to come back again and make up for what they did, but it's too late. They are burning in hell. Vakatomiro musi wekutongwa uchauya. No matter how you will take me kuti mukadzi uyu anopenga or akupenga, that's the truth, guys. Azvichinji. Vachauya Mwari. And at that time uchakumbira nguva nzi mumwe achati shumba ngaindidya mumwe achati ndida kuzviuraya, but it will be too late. This is the time to make up for your sins. This is the time to sit down taiko kuti nhai Mwari koseiko ndichingoita basa rekungoshauda vanhu ko nhai Mwari seiko ndichingoita basa rekungorwadziwa neupenyu hwevamwe vanhu usinei neni ko nhai Mwari seiko ndichigara ndiri bitter mulife yangu ko nhai Mwari sei ndichinzi ndingatenga motikari. Unoona mumwe munhu anotanga kushoropodza chaiko motikari yemunhu dai yanga isiri Benz. I remember last time when Tyra had an accident, some people said kuti daya nekufuta kwake uko ndoka mota kaanga kwire ndoka ano afford. You see this life yokuti vanhu vanoda kurarama life yavasinga afford ndo iyoyo inozotosvitsa pakupinda ma expenses nekuti unongoda kufadza vanhu. Ini ndakafudza kuti I will not live my life for people. Ndinorarama nezvandinoafford but at the end of the day ndini ndinoziva nhamo yangu. You understand what I'm saying? Like I was telling you, that no man is taking care of. I'm taking care of them by myself. But I'm proud mwana wangu. Achibuda Max said, Dichebadara $1,000. Isina murumaru kubvisa. Do you know Smiley and I'm a proud mom. Because andina want to kukumbira sent. Achitoenda ku private school. Achitouyo uchitotasa mwana wako uchikisa mwana wako kuti ndini here. You understand? Andikumbire ini ndine time yekuti ndairara nevana vangu guys nenzara. Ndaitaura nemunhu waMwari Mike Maendere kuti munhu waMwari, do you know kuti ndaitsvaira mumba inini ndichigara mukamwe one room. I'll never forget. It's not even far. It's just last year. Don't fancy Mwari kana afunga kuchinja upenyu hwemunhu. You will not understand. That's when at the end of the day you end up hating. Because I understand zvinoitwa naMwari. You understand? Ndine vana tichimba zvinhu zvose zvichanaka. Taimwa mvura kusvika taguta toti vana vangu ngativati. But Mwari vanga vane reason ngoti one day uchamuka wangopengereka utotanga kuto afforda. Utotanga kutorarama life, utotanga kuto ndakatogara pasofa leather something. Chekuti ndakati aish. Naima ndino here ndatogara leather sofa. Imo mcottage imo but ndiri leather sofa.
re4,000 ishoma ainambowanda but ndakaibvisa ndeyam a proud mother. Ndiri muchikoteji chacho ichocho chamunotaura iyo but ndirimo ndichitoona kuti ndinatotengawo plasma randisina kutengerwa nemurume kuti ndinonditoona chero rakaita mainches madiki but ndini ndichibuda mukoteji mangu ndichinotenga ndichinokwira kombi ye50 cents muraini mangu ndinomhoreswa kubva kona to kona. Maititi marase mapangu apabve vana maneighbors anoziva kuti maititi varimo mukoteji mavo vane vakandidongorera vari madouble story but I'm still content with my life. Ndoziva kuti more is coming ende Mwari havambofe vakandirega. I know where I come from. I know where I'm going. Zvemashoko izvi mabiribobi so long edzi yamunotaura isina kundiuraya aiwa I'm still going. Yakatonditadza because kune vakatofa naye kudhara. Vamwe vakatomuka kuseni vakafa neheadache vasina kana chirwere. Vamwe vanongofa, vamwe vanotsikwa panzara kutongonzi kudai bhamu nafa. You understand what I'm saying? Saka ndinomutenda Mwari guys. Zvese zvamunotaura hazvina zvazvinombondichinja. Hazvina zvazvinombondichinja. Hazvina. Ndakasangana nezvikuru. Murunza zvandikutaura. Zvikuru ndogara ndichingudza vanhu kuti vanonyatsondizarudza ndakasangana nezvikuru. Zvimwe zvacho hazvisheke zvinotyisa. You can't even share both and kuti nyaya iyo yakaitika here munhu akunyeba. But ne yakaitika. Ndosaka ndichigara ndichiudza kuti I'm a dead woman walking. But Mwari anongondida zvakadaro. I love you so much guys. Thank you so much. Shorai, oh you want to be edited? Maybe if you share your story. I'm just here to talk to people. I don't care whether mukaba or mukadi. Shorai, where is she? Okay. Okay, I'm inviting you, Shorai. Unotoona kuti ukaregera kuve bitter mulife yako zvinokufambira. Ini that was very bitter. Ndaive ndakatsamwira baba titi ndigari ngoti I will never forgive him for what he did to me. Hey. Hi, my titi. Magai. And this kunzwa volume. Amuskundinzwa. Volume yako? Ndakakwidza aikunzwika still. There is nothing. Oh. There is nothing. Okay, Mirandi. 1 second. Yeah. Just chimbobuda odzoka foot. Okay. Shorai. Miriam, anti ndakanga full name, it's Felistas Murata. That's my full name. Can someone type it for me? Inini zvetechnology zvinondinetsa ndongoza kwenda live zvekuzoti piniti chichi andizozive. Felistas Murata. Miriam wants my name. Felistas Murata. That's my name. Ndokumbura kuti mungondi typirawo. Someone wants my name. Miriam arikuda zita rangu. Felistas Murata. That's my name. I just want us to share, even if you want me to add you so you can share your story. I'm right here today. I'm chilled. Ndilipamba pangu and ndinakana pressure and stombo manya. Let's share, ladies. You know, sometimes it's good to share. You feel relieved than to keep it inside. You don't really have to care kuti munhu anoti chii kana kuti chii. She's coming back, Shosho. Please let me know kana adzoka kuda kuedwa. I've seen people trolling on her. I've seen people saying a lot of things about her. Connie Machai, thank you. It's Felistas with it's Felistas. That's the Felistas Murata.
That's my name. Felistas. That's my name. Thank you. Ed. Okay, she's back. Let me try to aid the guys so can just talk zvedu. Ndakachila kudai. Makundinzwa. Ndakukunzwa Shorai. How are you, dear? I'm fine, makadenyu. Right. I always see you zvangu uchishaudhana nevanhu kumandlas lounge uku. Kungoti mamwe malounge enyu aya isu vana maititi hatizopindire but tichiona. I know you have gone through stuff. I've heard you taura nyaya yako about what you went through with your children. And I know you've also gone through painful phases of life. And I would also like you to just share with other women who are also going through what we go through. Maybe you can help one or two. The floor is yours. Let me keep quiet for myself so that you can talk. Yeah, it's just basically when I shared my story per lounge, it was more to do with breaking the silence because, like I said, I was abused from the age of 5 to the age of 14 by the same person. On for like 9. Sorry. Kutorine vana vari kutadzi vari kutya kudza vabereki vavo. Okay. And kutorine vana out there that are afraid to tell their parents that maybe they're being abused by uncle or someone next door, and that's why I broke that. Okay. Oh. She's gone again. Oh. Anybody who wants to be aided, Auntie Tendai, Donald. Donald, do you murumere or mukadzi? Vamwe vacho tinenge taku. Excuse me, sorry. Amena zviri kuitika. Network is jealous. But kana pane vanhu vanoda kushare whatever they're going through or who are being bullied rather, please, I can aid you, then you can say your story right here. Kana pane vanhu vakabulliwa na this lady, Gogo V. Please, you can also come up front. Don't be afraid. There's nothing that you ever do rather than just kungotaura snabasa pa Facebook. If there are people who have been bullied, you want to talk about it, you want to let it out, make sure, let us know, because we need to deal with these bullies. These bullies vanotaura zvinhu zvisina basa about other people. They need to fall. They need to be even arrested. Uriko mutemo wacho. Vanhu musachikidzirwa muchinzanzi ndozoitwa sei hapana zvandinoitwa. No. There is that mutemo wekuti if you bully unotosungwa. You understand what I'm saying? Saka musachikidzirwa muchiswera muchikwira maBP muri mudzimba uchichema kudai so. No. There is a way of dealing with these people. No matter the distance, no matter where they are, they can be caught. Musanyembero munhu achikutanzi unouya sei kuLondon. Ko iye akaenda sei kuLondon? Iye anenge ukanzwa munhu achinzi munomubatsira kupari kuUK. Saka imovungwa kuti handigoni kuenda kuUK. UK, I've been there. I always tell people kuti it's not about you kuti tichishamirirana. I've been there way. Kunana 2008 takatomutsikawo tikadzoka one tikatodzoka nenyaya yechando iswa hatitodi chando saka mukuru muchichikidzirwa ndanzi munhu ari kuUK. These people they know I'm on live. You don't know kuti vanhu havanombozvifambisa sei. Bullying must fall. Zvezvo zvekunzi don't mind people. Do you kuti mashoko emunhu anotopinza munhu tight.
munhu kutofa, like what I'm saying, kuti 3 people who committed suicide nenyaya yemashoko chete emunhu avhiiwe musho Zimbabwe. I don't know, people are crazy chete. Auntie Linde, it's okay. Oh, okay. Apana mna singa sungwe, nobody is special. Apana, no one is above the law, guys. Musanyeberwe nevanu. Musanyeberwe nevanu. Nobody is above the law. Nobody is above the law. Musanyeberwe nevanu. Nobody anziye atangike, no, akuna malonza asingatangike pano pasi. Nobody is let's report, let's keep on pushing. Let's tell Zuckerberg about the lady. She must face her head. Kana asiri kuda kuchinja ngaasungwe sisiziya. Let's report Musho Zimbabwe. Let it fall, let it be closed, let it be shut down. Full stop. Shorai, where are you? I was trying to add her so she can tell you a story, but Ari Papi, Pana Rukumona. I'm inviting her again. I'm trying to add her. I'm inviting.